Mure Zimbabwe makesi za tuku sangana nao muno muna 2024 ano siririsa anorwadza. Nyando ene zio mzuwara na sekaitika kwa mshlanga kwa mundeveli. Kanongo jiri mwenye wanipana hapa pa Tirari 263 chanisho kumbira dijeku tu subscribe utina on the notification bell. Ini saa Tirari ndisha kuvimpisa kuti mchangi muchinguwa na maupdates e zvinhu zviri kuitika munyika yedu yes Zimbabwe nguva nenguva. Hatirari 263 ndichangi ndichokupai manews updates. Nyando ine zvemuzvara nyaya yemukomana uyu anga achiri wechidiko muri kuona pascreen penyapa ndiye mukomana ndotaura nezvake muzvara nhasi. Chingwe rest in peace kwaari. Zorora murugare my brother Sawira. Tasina tarisiro izvi tangasinga zvifungire kuti umwe wedu achazofa arowa. Nyanda nezvo yomuzvara nhasi inye mukomana uyu. Mukomana uyu aigara kwa mushlanga kwa mundebele. Mukomana uyu achigara ikoko ari kunzi iye akakwereta someone mari. After akwereta hanzi zvikwereti izvi aizviwanza ndipo paakarohwa nevanhu vezvikwereti. After arohwa mukomana uyu ari kunzi akaendeswa kuhospital ikwa mushlanga kwa mundebele. After aendeswa kuhospital ndopa akasvika achifa. Tinokumbira kuti zvamunofunga kumesechini pamusoro penyaya iyi. Ivo vakarohwa munhu inenge yangozi vanenge vazvipinzira mumusha kuite kudhonza wega. But dambudziko ravepo nderekuti vanhu havasi kuziva hama yemukomana uyu. Vari kutotsvaga hama yake iye achigara kwamushlanga kwamundebele aitaura kuti iye anobva kuchipinge. But hapana aneruzivo paanobva chaipo chaipo. Even asati afa ari pakati pekurwara akangosiya ati ndinobva kuchipinge. Nokumuro mutsva zvamunofunga comment section pamusoro penyaya iyi zvingori rest in peace kune uyo mukomana anga achiri wechidiki anga ane tarisiro yekutozoti anodawo kuita mhuri yake. Tasina tarisiro izvi tasingazvifungiri even vabereki vake vachinzoti mwana wavo akafa. Azvitambirike zvisingatambirike zvinorwadza. Sikana navaro inga chiri munyowani usakanganwe kusubscribe zve usakanganwe kusalike but this video rifambe kwa manisha mwari. Thank you for watching.